mangwanani akanaka sanibonani nonke siyanibingelela namhlanje ekuseni siyajabula ngesikhathi esinaso sokuba sibingelelane sikhulisane ngendaba samasiko nokukhulisa nokuwondla nokwakha isizwe seZimbabwe. Tinotenda tinokuchingamidza imose mangwanani ano pachirongwa chenyu chirongwa chasisini Melis Diaries patinotaudzana nenyaya dzekuvaka Zimbabwe. Vhiki yapera takamboita makuhwa tikati tichazovereketa nhasi nyaya yechitendero, nyaya dzechitendero chedu chechinyakare tichibatanidzana zvekare nenyaya yechitendero chakauya navarungu kuti tohwerengedza sei nyaya idzi dziri mbiri kuti tione kuti tofambidzana sei. Nyaya dzechitendero sezvo dzakati wandei, nhasi ndichaita introduction. Vhiki inouya tozoenda mukutaura muudzamu kuti mibvunzo yedu yamuchatanga kuigadzira kugofamba zvakanaka. Taita problem pamafacebook ipapa ndakambovhagwa mazuva apera wasaka tanga timbogwa nokugadzira imwe account inokurumidza kuti tione kuti tingataudzana nemi here. Munoziva idzi nyaya dzavarungu idzi dzina vanodzibata navanodzichengetedza, saka hatina kusununguka kusvika rini panyaya dzekutaura zvikuru sei kana tichitaura nyaya dzekuvaka maAfrica. Varungu havazviwanzi kuzvifarira zvine dambudziko. Parana nhasi ratati totaura nyaya yechitendero, chitendero chedu chomuZimbabwe, chitendero chedu chomuAfrica, tichibatanidzana zvakare nechitendero chatakazogamuchira, chitendero chevarungu. Zvinosangana papi, zvinobonderana papi, zvinofambidzana papi, zvinoshandisana sei idzo nyaya idzodzi dzechitendero. Kana pane nyaya inoita kuti ropa ravanhu rikurumidze kusumuka nokupisa, inyaya dzechitendero. Nowanga akavata unotopepuka nokukurumidza. Kana mangotanga kutaura nyaya dzaJesu, munhu wose unomuka kugara namagaro pasi, nokuti inyaya dzinotibata tose. Deno hasha dzatinadzo panyaya dzokugadzira chitendero, hasha dzatinadzo nesimba ratinaro rokuparidza nokupopota nyaya dzaJesu, deta tine hasha dzakadero dziri dzokuda kuvaka nyika yedu. Shuwa tingadai tiri kure. Abantu bakithi baphatheka kakhulu nxa ungaqala ukhuluma indaba zenkolo. Umuntu wonga uyasukuma ame ngeenyawo, phathi umkhonto, kugwazwane, kubulawane, kuburayana chako vanhu vachiburayirana nyaya yechitendero. Asi kana tikangotanga kutaura nyaya dzemari, nyaya dzokuvaka nyika, vanhu vose vanonyangarika kutiza ungati utanga kutaura nyaya dzokuroya. Zvinotaridza kuti nyange pfungwa dzedu mafungiro atinoita kuti taakufunga first, mafungiro acho totanga tafunga savarungu, totanga tafunga samaKristu, totanga tafunga topa vanhu vose chance padanda riye ranakakuudzai musi uya, totanga tafunga kubva uku tichidzokera uku. Pano kuti munhu mutema atanga abvunza kuti ndinani, chitendero changu ndechipi, vachena vakauya nechipi, maChina anouya nechii, maIndia anouya nechii. Tokuherengedza nyaya dzose kuti zuro vanhu vainamata sei, nhasi vanhu vanonamata sei, mangwana vanhu vachanamata sei. Zvokupavo gwara somwana wevhu. Kana uchifunga negadzira uchivaka nokuvakurura ndangariro dzako, wodzivaka mukururama nokuti uchizwisisa, uchiziva zvaunotaura kuti zviri mukati memitsara yakanaka nendangariro nokufunga. Zuva ranhasi ndombokupai chidimbu, ndozodzokorora vhiki inouya kuwedzera manotsi. Nguva yangu yaita shoma, ndinofanira kumanya kupinda mustudio iko zvino nenguva dza11 o'clock, saka handina nguva yakati wandei kuti ndingawedzera mashoko. Asi ndoda kupai background, kana ndingati nini mugaro wenhaurirano yedu yechitendero. Chitendero chamunoti nhasi inini chiKristu. Kuda vhiki ino yandopa ndichaintroduce the African perspective. Asi nhasi ndokutanga navo kupai background mugaro wechitendero wechirungu, chitendero chechinonzi chechiKristu. Chitendero chenyu chechiKristu chakarongeka sezvizvi. Pane nzvimbo yokuAfrica kumusoro uku
yavava kuti kozvino Middle East, asi munguva dzazuro yanga ichidana kunzi North Africa, kuita mhembe kweAfrica, asi nekuti vakazovaka chiSuez Canal chitoko chaichi vati yava Middle East, yasara kuno yava Africa. Ipapa paMiddle East papapa ndo pano paNorth Africa ndo panotanga chitendero chatinoti maAbrahamic faiths, chitendero zvina baba Abrahama. Chitendero izvi zvinobatanidza vechiJudha nevechiHebheru, zvobatanidza zvekare maKristu, zvobatanidza zvekare maSurumani namaMuslim, vamunoti sisi maIslam. Saka zvitendero zviri zvitatu izvozvo, Christianity, Islam and Judaism or Hebraic faith, dzose dzakabatana pauzvu yaAbhrahamu, dzose dzinowirirana pakuti baba vokutenda, baba vechitendero chose ndiAbhrahamu. Kana waibata ipapo wowisisa kuti mashuwiriro enyaya yacho yose ndi mamwe, dzinotanga parundanyara rumwe, chuma chimwe, kubatana kwamaSurumani, kubatana kwamaKristu nokubatana kwamaJudha. Vari vatatu vakadero, ipapo panobuda mabhuku acho anotanga kudzidzisa vana navanhu nyaya dzechitendero. Bhuku rokutanga ndo ravanoti susu rinonzi Quran ndo yamaSurumani. Bhuku rechipiri ndo ramunoti mimi Bhaibheri, bhuku ramaKristu. Nama Christianity inoshandisa Bhaibheri zvakare, nemakatoliki vanoshandisa Bhaibheri. So we have the Islamic faith, we have the Hebrew faith and the Christian faith. maJudha anozotora iwo paBhaibheri, vanotenda muBhaibheri avo, asi vanongozotora chipandi chavanoti cheTora, zvichireva mabhuku mashanu okutanga. ChiHebheru nechikaranga zvakada kufanana, vara racho rinoti Torah, ndo rechikaranga rinoti Tora, tata neTora iyayo. Kwai Abrahama hazi Abrahamu, unonzi wabarahama, chinenge chikaranga. Patakaenda kuchikoro tichindodzidza chiHebheru, ungati unodzidza chikaranga nokuti zvakangosangana, hapana bvi, hapana mupimbira. Now wavona mabhuku awo ari matatu, maviri asi matatu, iri Quran, roita Bhaibheri, roita Torah. Toita zoom in, tobuda mukati mezvitendero zvizvi zvitatu izvozvo, toshara zviviri, Judaism nechiKristu, nekuti ndimi munonge muri pedo napedo. Ava vati vana Muhammad naAllah kuzhe, moti muna Mwari mukati naJesu mukati. maJudha tokona naipapo maJudha wati isu nyange mukati Jesu muJudha asi hatitendi paari. maKristu ndo paanozotora Bhaibheri, votora Jesu, vobuda naye, vovaka nyaya iko zvino inonzi nyaya yechitendero, Christianity. Samafambiro achaita kupararira pasi pose, pasi penyika pose. ChiKristu chakamira chakadero, chinobuda mukati meIsraeri, chiri chitendero chamaHebheru, chiri chitendero chamaJudha. Vokutanga vakatanga kuita ukama namaJudha ndo vakomana vokwedu vokuEthiopia, vana David, vana Solomoni, vachirovodzana nokurovodzana. Migodhi yaSolomoni imwe yacho yaiva muno mukati meZimbabwe umu, mukati meCongo, mukati mana Mpumalanga muno, kwavaichera goridhe makore namakore apfuura, makore akaya. Iyi nhoroondo dzaunogona kuzviverengera woga, uchitsvaka uchibvunza kuti tive pano nhasi tabvepi suro, zvaifamba sei kunguva yazuro. Asi information iyoyo, dzidziso idzodzo dzinowanikwa kuno munhu unoda kudzitsvaka nokudziwana. Saka yobuda mukati meIsraeri, yopinda mukati meEthiopia. Vasati vavuya varungu muno, chitendero chakauya kuno namatopia kare, kuna 31 AD chaiko. Ukaverenga zvakanaka mubhuku ramabasa avapostori, uchatoudzawo mukomana wekuEthiopia waiverenga Bhaibheri rake achiti akudzokera kumusha, pakatosvika
mukomana akati unowisisa here kuti unoverenga chii, akamubhabhatidza ipapo. Saka vana Pauro vasati vabhabhatidziwa vose mberi uko kwakwatova nomunhu mutema anga abhabhatidziwa zita rake mandinoverenga mubhaibheri rinonzi the Ethiopian eunuch. Saka chikristu chaicho chezvokwadi hachina kuuya muno navarungu, chakauya kare chichiuya namatopia. Mukatarira vanhu vane chitendero chamatopia namapfekero avo akasiyana namapfekero emakristu anobva navarungu. Avo kuitopia vanopfeka magemenzi, vanopfeka ndokunobva chipostori, ndokunobva maziyoni, ndokunobva majangamishini. Zvose vanhu vane nguo dzavo vanorova vachitenderera vachiroma madhiramu. Ichocho chitendero chakare ichocho, chine masvuriro acho namavambiro dzacho chichibva mukati menyika yeEthiopia. Saka iyoyo tinogona kuzoidhivheropa yedu umwe musi toenda mberi, asi ndoda kuitaura iyoyo nokuti ndo panotanga budzenga, ndo panotanga butsotsi ipapo, ndo panotanga bundururwane kwebhaibheri. Nokuti bhaibheri rira munozopuwa navarungu uko kumusoro kuna 1618 uko kuna King James kumusoro uko. Bhaibheri rimwe racho ranga richitova kuno kare, rakanyogwa rakagadzirwa namatopia uko. Ririko bhaibheri racho iroro futi. Tinotowana mavhesi akawanda kudarika mavhesi anowanikwa mune renyu rechirungu vamunoti iri ndiro shoko raMwari. Wozoverenga zvakanaka kana waita ako nhoroondo dzako nokudzidza, woudziwa kunzi vakomana vakazonyora King James version vaitokopa mubhuku reEthiopia, vachikopa umomo vachigadzira maCoptic, vachikopa umomo vachigadzira maVulgate, vachikopa kusvika yasvika paKing James version. Asi pavaikopa veipapo ndokukopa zvavaida kukopa, ndokusiya zvavakasungawirirani navo kuti vagadzire nyaya yechitendero. Saka iwe kana une njere chizvibvunza mubvunzo kuti uyu wakakopa vhesi 4 ukasiya vhesi 6 navhesi 7 wakadzisiyirei chii? Mubvunzo wechipiri, iwe une tendero here kuti ungatanga kukopa uchibata vhesi uchiregedza dzimwe vhesi asi uchiti ishoko raMwari? Zvinokupa une tendero yerudzii inokupa simba, inokupa gunya rokushara mavhesi aunoda wosiya ausingadi mukati mevhesi. Iyo tichazoitaura kumusi kanotaura nyaya yebackground canonization of the Bible kana nguva tichazoiwana yedu mberi kuti tiwedzere ipapo. Asi panhasi vane njere unofanira kuzobvunza kuti mabhuku atakazopuwa isu ichinzi kwai ndo Genesis kusvika kuna Revelation, mabhuku iwawo akakwana here? Anoshota umomo mangani? Akashotesewa nani? Waikopa wacho wakasiyirei mamwe acho? Waishara wakasharirei mamwe akasiya mamwe? Chii chaimubhadza pamabhuku acho amwe avakasiya kuwedzera mukati meisu nhasi kana chiti iri shoko raMwari, iri shoko raMwari? Vanhu akabata bhaibheri mukusunga shaya, kuruma meno, kuita hasha, kupupira furo, ungati unoziva zvaanotaura. Izvo unongova mukundo nomutsindo wokuukura kwemhura dzichiukurira godo dzisingazivi kuti nyama iripi. Savanhu vaendavo kuchikoro vakadzidza, hatifaniri kuita butera, hatifaniri kuita busimbe hwokubvunza mibvunzo yakakosha, nekuti mumibvunzo umomo ndo matinowana mhinduro dzakakosha dzichatipa mitara, dzichatipa chitarafu chakanaka chokushanda, dzichatipa chikwera gandiwa ratinogona kushakura pariri kana tichishakura nyaya dzendangariro nenyaya dzepfungwa. Saka chitendero chobuda muIsraeri chiri chechijudha. Bhasitopu yokutanga yatinowana ibhasitopu yamatopia, ndo ipapo kunosara Torah kunokuuya the Orthodox Bible rechitopia. Riko bhaibheri iroro rinowanikwa, unogona kugugula ukariwana. Stage number 3, bhasitopu yechitatu yoita bhasitopu yamakaturike. Makaturike nenguva dzana Constantine nenguva dzamaRoman Empire vakatora chitendero ndokuchipinza muRoma, ndokutanga kugadzirawo zvavaigadzira nyaya dzana Mary nana Jesu, nyaya yekugadzira zvidhori,
nyaya dzemapikicha ajesu, nyaya dzamarosary, nyaya dzekunamata nesvondo, nyaya dzamamonasteries, dzamamongu namasisters namabrothers, zvose izvozvo zvinongoihwa zvamunongoona zvinoihwa muchikatolike izvozvo, zvinhu zvacho zvavanoita hazvimo mubhaibheri, asi vanozviita nekuti ndo vanoti ndo vene vechechi. Kutarira zvakanaka kuona kuti zvavanoita izvi vanozviita nekuti vari kushandisa simba ramatongegwe enyika vachiedza nokutsikirira kuona kuti chitendero chibatane nokufambidzana namatongegwe enyika. Iyo nanzelela maunganakana nokucubungula kahle bona ukuba inkolo yathi mayingena eRoma baxuvanisa ke bahlanganisa inkolo yabantu abangakholwayo nenkolo yeBhayibheli, bakuxhumanisa kokubili, babangula incwadi ezingcwele, bacaphuna ezinye zakhona, bashiya ezinye zakhona ngaphandle, ukuthi baqoqelele le ncwadi namhlanje esiyibiza thina sithi ilizwi likaThixo, ilizwi likaNkulunkulu, ilizwi likaNkulunkulu, kodwa balifake isihelo ngapha nangapha, balinciphisa ngokuthaphudza shoko racho kuti risvike parasvika ipapa. Saka bhasitop yokutanga ibhasitop yechiHebheru, bhasitop yechipiri ibhasitop yeEthiopia, bhasitop yechitatu ibhasitop yekumaroma. Ichibuda mukati meRoma nemabatiro avaiita chiroma chacho, nanhasi mabatiro avanoita chiroma chacho, kusumuka yoenda mukati meEngland, ndo mune Reformation Church yokutanga inonzi the Anglican Church. Vakatanga kugwa namakatoliki pokutanga chavo chavo maAnglicans ndokutanga chitendero chavo cheReformation. Zvinobuda mukati meAnglican Church umomo ndo munozobuda nyaya yeKing James Version, nyaya yeBhayibheri yamunoti inini Bhayibheri zvinobuda mukati meAnglican Church through the King James Version. King James Version, nyaya dzaKing James tozozitaurawo umwe musiwo kuti wanga ari munhu worudzivo, but vanoverenga munogona kuverenga yawanga ari ngochani, murume wacho waigara mumba yake vakazadza vakomana umomo, zvavaita umomo zvinosemesavo, zvimwe zvacho hazvingataugwi pakati penharaunda dzavanhu vane njere. Chichibuda mukati meAnglican Church ndibvo vakazotanga nyaya yeReformation, yamunoti Reformation, ndokupindavo vana Martin Luther veGutenberg vachitanga kunyora nokupublisha nokufotokopa mabhaibheri, vachitanga vemana Wesley, vana Calvin, vachiwedzera umomo vana Joseph Bates vo, vana William Miller Masalada, ndo paanopinda ipapo nyaya yeReformation. Tatokwedera kuno kuma1800 ipapo patinotaura zvichipinda ma1800 zvichipinda kuna na1840 zvichipinda kuna na1860 kumusoro kuno Reformation ichitanga. Saka ndo bhasitop yechi4 iyoyo. Bhasitop yechi5 chikristu chiyanobva chasumuka mukati meEurope chananga kuAmerica, chasvika muAmerica ndobva chasvika chikasvika kuya ari tinoti isusu maorthodox churches, mainstream churches, maCatholic, maAnglicans, maMethodists, maLutherans, maEpiscopals, what. But pana misiyano miviri yakazoitika chitendero pachakasvika muAmerica. Pakazoita breakaway between vanoti vo maEvangelicals namaPentecostals namamainstreams, pachakapatsanuka chikaita rutatu. Chasvika kumaEvangelicals namaPentecostals ndopanozotanga nyaya huru yegasolalia, nyaya yekutaura nendimi, nyaya yekutaura mweya. Vanhu vakutanga kuti mweya muchena wadigwa, takutanga kutauravo nendimi. Ndina mumaTV menyu nomumawhatsapp menyu nomumafacebook kuna vakomanavo vakurova ndimi dzakati simbei chose, vachitaurawo ndimi dzatisingahwisisi, asi vanenge vachiti vari mweya vachitaura. Asi fenomena iyoyo, chiratidzo ichocho chakatanga kuitika kuAmerica, ichocho chavanoti chivo gasolalia. Vanoda kuverenga munondoitsvaka under what city yatinoti the Toronto Blessings. Ndo pakatanga nyaya yendimi, vachapararira mukati meAmerica chiPentecostalism chipeneEvangelical, vakati high great revival. Kamwe ndokuzosumuka vanhu vaya vakuuya kuno kuAfrica, ndo bhasitop yedu. Saka bhasitop yokutanga ibhasitop yemaJudha, bhasitop yechipiri
ibus stop yemaethiopia, ibus stop yetatu ibus stop Catholicism, ibus stop yechina ibus stop yama-Anglicans, Jewish, Ethiopian, Roman, then we have Anglican, then we have European, then we have American. And American nobva yadivide kana izvozvo nobva vazokuya nacho chitendero chiya vakuya kuno kuAfrica zotanga nyaya manje yecolonialism, vamwe vachiuya vari mamissionary uko, vamwe vachiuya vari mercenary. Ndivana muno muAfrica manje vakutanga kuintrodusa chikristu kuvanhu vatema, asi chikristu ichi chachiri chikristu chatatiziva hedu nenguva yakare. Wisisa chinhu chakakosha mwana wevhu, kuti pakufamba kunoita chikristu ichi chichibva mujudha kusvika chasvika kuAmerica chizodzoka kuno kuAfrica, bhuku racho ravanoshandisa rinoramba richinyogwa, richigadzigwa, richivezewa, richiwedzigwa, richitapudziwa, zvinotapudziwa, vachizama kugadzira kuti nyaya dzacho dzivafambirevo mukuda kwavanoita kuti zvinhu zvavanoda kuti zviitike munzira yavanoda kuti zviitike nazvo. Slavery inotangavo, vanodzidzisa vanhu nyaya dzechitendero, vanouya kuno kuAfrica, vanongosvika ipapo chokutanga vanovhura chechi, vapedza kuvhura chechi, pachechi ipapo ndopovesa chikoro, vapedza kuisa chikoro imi vanobva Zimbabwe kunoziva Lower Gweri yose, Masavada, Mberengwa yose, Marutera, Panaserima, Gutu kose kuya, Makaturike, ira kumusoroko, maAnglikeni, pose munyika yose yeZimbabwe pakatanga kubudirira vanhu, pakatanga kubudirira nenyaya yechurch school. Vatungamiri vedu venyika vose, vana president vedu vana Mugabe, vana president vedu, va-ex-president vedu vana Banana, vana Zhongo, vakuru vedu venyika vana ED vose, Goromonzi, Gokomere, Solusi, Lower Gwero, Hange Mishini, zvakadero izvi, nokuti ipapo pamishini ipapo ndo panga pakatoungana nyaya yechechi ipapo. Saka vaiti vopinza chechi ipapo, vopinza kamwe nepolitiki dzakabatana ipapo. Saka Zimbabwe yakatabwa nokutabwa nomutaro ndokutara kunzi michindai uku nenyaya dzechitendera. Saka munhu unongozoberekwa kuRowa Gwero kunzi nini ndiri Musavada, hazvirevi kuti uri Musavada, zvinongoreva kuti wakaberekwa kuRowa Gwero. Hazvirori kana nguruve ikaberekegwa muchirugu chamakwai igoita mburudzi here, hazvigonika, hazvidero. Imbwa nyange ukaiisa mukati medanga rembudzi inoramba ichingova mbwa. Saka vanhu vazhinji vatinotaura navo mazuva ano vanotota hasha dzakawanda, vanhu vanongoti chitendero iyi ndeyechinzvimbo yavakaberekegwa mairi. Zvinongofanana izvi. Deno kwakauya maChina kuno kuzoita colonialism, tingadai tose izvozvi tine zvimwari zvana Buddha. Deno maSulumana akakodera kuno sezvaakaita kuMozambique, kuTanzania, tiri maSulumanivo, nokuti colonialism yekutsikirira kunowanza kunopa gunya ratinoti dominant culture, ndio inotanga kuudza vanhu kuti tendai izvi chiraramai sezvizvi. Saka chitendero chedu izvozvo ndichokwadi chicho kumasvingo iDhachi itongofira ipapa. iDhachi vana mbuya vangu nana baba mukuru nezvimwe hazvanzi maDhachi chaiwo maDhachi. Saka woona kuti Christianity necolonialism zvino mufambidzano wakanaka, zvino mufambidzano uri pedo napedo, zvokuti kana usina kuita hasha dzokuti ndombonokora ndomene ndodzidza ndomene, unokarwa wazvipinza mukati me-identity crisis, usingachazivi kuti ndiwani. Uona sokuti kuva muKristu zvinhu zvakakosha kudarika kuva munhu mutema, mwana wevhu. Saka chitendero chenyu chadero chine mapande atinoiti isusu 6 parts dzeChristianity. That is the Hebrew type of faith, you have the Ethiopian type of faith, you have the Roman type of faith, the Anglican type of faith, European reformist type of faith, American
with these 2-3 divisions, Pentecostalism and evangelicals. Then you have now the missionary Christianity, which comes now to Africa. Kana yabuya ku Africa yava level number 6. Tichitaura iko zvino zuva ranhasi machechi ari pasi penyika anoita yawo 37,000 machechi 37,000. Satani umwe 37,000. Bible rimwe 37,000. Jesu umwe. Asi vanhu vose vakavungana vakadero, hakuna unotenderana, hakuna unowirirana, hakuna unogamuchira kuti zvinotaurwa noumwe ndiyo zvokwadi. Are they ready? No. I'm coming there. Tell them it's a non-starter. It's a non-starter. No. So you find that by the time people are so obsessed, vatanga kugwanya yekuvunganidza chitendero, tikasatarira zvakanaka tiona kuti zvangova zvigamba zvekubatanidza zvinhu zvisingasangani. Vane hasha nenjere idzokera isure munotarira kuti ichi chikristu chamunoti mimi chikristu ichi chikristu chezvokwadi here, ndo chikristu chebhaibheri here, chikristu chamatopia here, chikristu chamaroma here, chikristu chamaanglican here, chikristu chamaeuropean here, chikristu chamaamericans here, kana chikristu chamacolonialism. Tisati tatanga kutaura nyaya yaMwari mudhali musikavanhu, sati titatanga kutaura nyaya yaMwari weZimbabwe, ndoda kuti tatange tataura uku ndokune dambudziko uku, ndokune dambudziko. Vanhu kana vangobata bhaibheri roro vakaverenga mavhesi maviri, munhu iyeye wotoziva zvose. Hauna chauchamubudza munhu iyeye. Nebhaibheri racho ranopopotera kudera haasati ariverenga. Indaverenga bhaibheri ruru 8 7 times ndichinda uku, pechi8 ndikaverenga ndichidzokera uku, nerivhesi ndikariverenga ndinoriziva nomwoyo wangu wose bhaibheri racho iroro. Zvekutoona munhu unongomuka makuseni kuti naiyewo watova mufundisi, vangoimba nziyo mbiri, vanhu vakati ningi watova celebrity ka utomuka makuseni watova mufundisi sure watova nechechi yakevo muzita raJesu pane chakaipa. Umwe nomwe unoitavo zvinomushandirako, ndonguva yatinorarama pairi iyoyo. Asi kana tada kuziva zvakanaka, ngatitange tambotsvairai nyaya yekuzhei kuti chikristu chamunogwa nevanhu chinhu. So is he still a Christian? Is George Maponga still he used to be ex-Adventist? He used to go ex-pastor. He used to preach very well. And people trying to patronize you in such low-key mental engagement levels, which are beyond, it's appalling, it's absurd. Kuti vanhu tingatsokotedzana kupfekedzana shangu dzinoshinya isu takura tavadhara sezvinezvi. Ndaipfekawo shangu duku kandiri mwana muduku, ndaipfeka zvimariposa nematenda futi, zvimasize 3, zvimasize 4, size 7. Ndavajaya ukandakura ndopfekawo size 8, size 9, kamwe ndatobababaka mutumbi pano ndi size 9, size 10, size 11 shangu ndokwatavereka kumusoro. Zvinowo usvika payangu kune makai usingapfeki size 5. Ndaipfeka ka size 5 ndiri mugrade 4 5, ndipo ndaipfeka size 5. Pfeka kaiyo wakuzvona wakuoneregwa kaiyo, unofanira kukwana ipapo. Ndokukwana sei? Ndakura ndadai. Pfeka iwe kana yakambokwana inofanira kukwana futi. Iyabozve ndati handichapfeki shangu idzodzo, dzava doko shangu idzodzo hadzichakwani. Munganditsvakira veri shangu dzati kurei mbichana dzinoenzana neshoka yangu. Munozviona takakuudza kuti waeduka, takakuudza kuti wawana mweya wesina, takakuudza kuti wava n'anga. Jesu wakuita zvinhu zvakadai. Garai pasi bapu bhora musai bhora pasi, tidzidzisane. Munhu unokura underwear yako yonzi yava doko, hapana dambudziko. Bhuruku roita doko, hapana dambudziko. Shangu dzoita doko, hapana dambudziko. Asi pfungwa dzako hadzitendegwi kukura kudarika shangu dzaunopfeka. Pfungwa dzako hadzitendegwi kukura kudarika bhuruku raunopfeka.
pfungwa dzako hadzitendegwi kukura kudarika dzidziso yaunobudziwa uchiri chindumugwa. Kana wangoita chindumugwa mukati mokutenda, haufaniri kukura, haufaniri kubvunza, haufaniri kudzidza, haufaniri kufamba uchiona kuti zvinofamba sei. Fukidza musoro, vhara meso, chingofamba mukati megwara umomo, woimba guyogo chidhachi, tongofira ipapa, tongofira ipapa. Abva tsobodo, tanga tichiri vadoko. Regai timbotasamura pfungwa, regai timbotsvairavo ndangariro dzedu, timbovonavo zvinhu mumusiyano wazvakaitika, tikure kati tasamuke. Ndo runyemba kakana batandavara zvionekwe kuti vanhu vano vugaro kwahwo. Izvi kukura kutsemura, kukura kutaravuka. Izvi kukura kuoccupy space. Mfungwa dzomunhu dzinofanira kutendegwa kukura. Asi dambudziko ratinaro, chitendero hachitenderi kukura. Munhu wachikaranga chakadero, chitendero hachitenderi kukura. Kana wabata chitendero hautendegwi kukura. Kana wabata nyaya yevhangeri hautendegwi kukura nokuvhunza mibvunzo. Chingobata ipapo chete. Vamwe vakatonyora kaJesu zvakuda kurisvika manje, Jesu wakuda kuuya, iwe wabata pasipo. Chiramba uchingoparidza maparidziro awaita aya kare. Munhu kana achikura, regai munhu akure, regai munhu adzidze, regai munhu atandavare. Kana munhu achikura akure. Saka chitendero chamunacho mazuva ano chakati vhiringikei, nekuti vanomanya kutsikirira kuti Jesu wakafa, zvinhu zvacho zvakarorwa pamuchinjikwa, hatisagari panyasi pomutemo, taugara mukusununguka, taugara mukati mechichi. Vachipedza kutaura kuti mitemo yose yakaroverwa pamuchinjikwa, ndo vanotanga kuda kutora mupiro muchechi umomo futi, vachishandisa mitemo yeBhaibheri yavanoti ivo mitemo yacho yakaroverwa pamuchinjikwa. Zvondivhiringa neniwo futi, nekuti uku vanobata zvinoda kuvanakira, uku vorasha zvinoda kuvarashira. Mukati moda kuita zveBhaibheri, chiitai Bhaibheri nemwoyo wose. Mukati moda kuita zvechirungu, mukati moita zvechikaranga, moitawo zvechikaranga nemwoyo wose. Asi panhasi, I thought I'd give you that background, the 6 divisions of Christianity, resulting in the 37,000 churches that we have on the faces of the earth, and how these churches pen themselves out into the greater space of the Christian expression, where we find ourselves today as the modern generation. Saka nharo dzedu dzatinoita dzokugwidzana nenyaya dzechitendero, tiri kuita kugwidzana nenyaya yekubwira mafufu samakozho, kubhana kubwira mafufu samakozho. Kana tikasumuka tikati ngatiurayai ng'ombe yacho, kudya chikafu chechikaranga, tinoshaya makumbo emakumbuka, makumbo makumbo ehuku, ndonduku ndi chikafu chevanhu vatema, kudya makuru nei, musareve nhema. Mutema hanga asingadyi makuru namakumbo chete. Taiuraya ng'ombe, todya ng'ombe yose. Taiuraya huku, todya huku yose. Tsvaratsvato dzoenda huku, misoro yoenda huku, matumbu yoenda huku. Saka musati udza nyaya yekuti we only have a piece of the African culture, inofanira kudzidzisiwa muzara kwayo nomuudzamu bwayo, ichibatanidza zvose. Tisati tatanga kutaura nyaya yechitendero chedu chechikaranga, ndikupei background iyi kuti vanhu varungu vachizouya kuno kuzotaudzana nomunhu mutema, vachida kutanga kumudzidzisa dzidziso yaJesu. Jesu wacho wanga asati asvika kuno here, tozowisisa kuti isusu nyaya yamaethiopia vakasvika muno, varungu vasati vasvika. Regai ndiende kubasa, tozotaura zvakare vhiki inouya nenguva yakafanana. Ivai nezuva rakanaka.